Ndichikutambirai zvekare pano paHatsirare 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Asi makazvitarisa ndine mukomana wechidiki mwana usachema handika. Usachema. Zita ndiani? Nonzi Honest. Unonzi? Nonzi Honest. Unonzi Honest yani? Mupfumi. Ndiri kutaura naHonest mupfumi. Honest mupfumi, ndangonzwa kanyaya kako mbichana. Vabereki vako munhu waunogara naye ndiandiudza kanyaya kako mbichana. Ndikati aiwa, rega ndingomubvunzurudza timubatsire nepese patinogona napo. Honest unodzidza kupi? Ndodzidza Greater Achivhasi. Greater Achivhasi iri kupi? Complex. Complex yekupi? Yekudhuze nekuroundabout. KuHopley. Usacheme pekuta musodzi. Honest ari kuti iye anodzidza kuGreater Achivhasi kuHopley. So Honest chii chapa kuti iwe ucheme zviri kuitika? Mai vakatoshaya mari, baba namai vakarambana. Saka kurambana kwakaita mai vakabva vadzingwa pamba. Zvanga ndichienda mogara nemwana wenyu. Saka ndo pakatanga kushaya mama mari. Wambopindawo rimwe basa zvaramba. Vaonawo kashoma shoma. Vanobhadharawo first term. Zvatovharana zvakadaro. Saka pauri form chi? Ndiri form 1 apa izvezvi. Hausi kutokwanisa kuenda kuchikoro. Chii chikuita kuti usaenda kuchikoro izvezvi? Uniform yakadambuka, izvi zvakaita trouser. Ndofunga mukuzvionera muri yeZimbabwe. Saka inonzi chii Honest? Kuchikoro kwenyu une chikoro kune chikwereti chemari? Ne chikwereti $100 chiri kudiwa. Saka hama dzababa idzi, ivo baba vachona vanombokubatawo pafoni kana kubvunza? Havatombondibati pafoni. Ko amai vari kupi izvezvi? Mai vakawanirwa kabasa kwavakaenda. Izvezvi? Zvari mahwa. Ndofunga mukuona mwana wandakamira naye izvezvi. Saka trouser iri rakadembuka iriri. Pari kutodiwa futi mari yerimwe trouser handi? Inini muri yeZimbabwe handina kupfuma, handina mari. Zvandiri kukwanisa kuita panapa Honest, ndakukupa $20 izvi. Maita basa yenyu. Usatende. Ndamupa $20 vadikani varada kubatsirawo Honest ndavandibate panhamba dzandichaisa pascreen vane pavanapo ipapo pashoma. Ndangomupawo kuitira kuti vamwewo vanzwe mwoyo wekuda kubatsira Honest. Mari iri kudiwa mutauro waaita iye ndichitaura naye ati $100 wechikwereti chiriko kuchikoro kwana Honest. Saka iwe pakaudza mama wako kuti hausi kuenda kuchikoro wadzingwa, vakati chinoti ndanzwa kuti unogara namai nini munin'ina wamama, ndanzwa kuti unogara nasisi munin'ina wamama vako hati? Vakati chipo vakaudza kuti wakadzingwa kuchikoro, hausi kuenda kuchikoro izvezvi? Vakati pari zvino mwanangu hasati ndawana mari. Zvikutonishungurudzawo kuti hasati wawana mari nekuda kwei. Alright, iwewo takakupa $100 nhasi unoitei? Unoishandisei? Tombotakupa mari unodzokerewo kuchikoro. Ndodzokera. Chitaura nemhuri yeZimbabwe. Mhuri yeZimbabwe maswera sei? Ini ndotwa Honest. Ndokumbirawo mari yekuti ndiende kuchikoro. Ini zvakaitika kuchikoro ndezvekuti mai havana kubhadhara mari yakanyatsokwana. Zvasina kubatana. Saka inini ndikukumbirawo mari. Ndinokwanisa kuita $100. Kana shoma shoma yanenge unayo, ungondibatsirawo. Nda kutenga trouser rakadambuka. Asi uniform yakabva mabhatani. Ndogona kukwanisa kusona. Ndozvandikukumbirawo. Namba dzandichashandisa inhamba dzangu vadikani vada kusanganiswa nemwana uyu ndokusanganisai ndini vada kumubatsira nditangei pafoni tikwanise kubatsira mwana uyu. Anogara hake muGlenora muguta reHarare. Muve nenguva yakanaka.